Give me some more of the ganja. This is for Chivayo. Let me give some to Manangagwa. Let me give some to Manangagwa. Chivayo was burning the mind. Perkins, chero ukataura sei, anditika ukataura sei, isisu tine humpovo hwokuda Chamisa. Anditika Chamisa ndiye chete munhu wani asingatengeki muZimbabwe. ZANU-PF yakatomutadza ende unozviziva izvezvo. The rest vanatimba kutotengwa ikoko. Anditika vanhu vanga ari kuPoland zvounoziva iwe. Iye wataura kuti musajoine Poland. Vakazviti isisi tine mapati edu. Tinoda kundojoine Poland. Nhasi varipi? Izvo zvinotaura kuti henzi madzibaba veShanduko vari kutambura vari mujeri. Madzibaba veShanduko vaitsigire vanhu veZANU-PF. Ndoo vaitsigira, ndoo zvavakasungirwa madzibaba. Madzibaba haana kusungirwe zvinhu zveMD zvetriple C. Handizvo. Iwewe Perkins hauna chaunoziva. Handitika hauna chaunoziva, ndo problem yako. Unonge uyingowawata panapa. Taure zvine umbovo kuti madzibaba weShanduko wakasungirwe chii? Madzibaba weShanduko wakasungirwe nyaya yokuti wanga uri kusaidi rimwe naNageza netimu raGeza riya, ndo kwanga uri uchiti ende ngatite mademonstrations, ndo zvawakatorerwa. Ende Chamisa achida kundomuona, unongoziva kuti Chamisa abvumirwe kuti aende kuchikurubi kundoona vanhu vakasungwa nechii neZANU-PF. Unozinzwa even job skala chaichaiyo Chamisa waitorambidzwa kindoko kundoona. Saka munoda kuti Chamisa uite sei? Iwewe Perkins, you are an empty vessels. You know, dende risina mudzi rinoti kana mhepo ichiuya rinorira kuti because iwe uri muZANU-PF hauna zvaunoziva. Ende vana veZimbabwe chero vanatimba vakapanduka vakaita sei, vana veZimbabwe vanongomira naChamisa. Chamisa paunenge wasvika izvi Chamisa kuti usvike kumba kwake iwewe, kumba kwake iwewe unoone chaunga chinouyapo. Why vanhu vachimuda? Why? Chero mukataura sei, you are wasting your time. Vana Perkins netimu rako irero ranatimba, indai pamunoda, isusu wetinoda ndiChamisa. Ndizvo zvinhu zvatiri kusangana nazvo mumagrupu matinenge tiri izvi. Nhau dzekuti vanhu vanenge vakamira nemutungamiriri wavo. Vanhu vanenge vachidada, vachitemba, vachivimba nemutungamiriri wavo. My name is DJ Oli. The name of the platform is 0.5 Creative Studios. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asikana wanga wagara uri mugari wepano ndoda ngokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Chitubu chekondendi, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese. Handitika right, ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere, ndiri kutaura izvoni kuti kana une bhizimusi raunaro rauri kuda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauri kuda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Handitika right, mangwana nenguva dza 8 o'clock tichange tine exclusive interview naSekuru Tembo. Sekuru Tembo svikiro reguruve. Handitika toda kuti timbonzwa nyaya dzematongerwo enyika kuti vari kudziona sei muglazi. Toda kuti timbonzwa nyaya dziri kuitika munharaunda, nyaya dzehongochani dzavambotaura pavhidhiyo paposti yavaisa paFacebook. Zvese kana makasununguka, vazukuru vasekuru makasununguka kuti munge muripo paplatform muchibvunza mibvunzo yamunoda mangwana nenguva dza 8 o'clock manheru. Handitika right, regai tipinde munyaya yedu. Manzwa zvichinzi Perkins hauna chaunoziva. Isusu Chamisa tomuda akadaro. Iye Chamisa wacho haasi kurasisa vanhu vake vanomuda akadaro. Avimbisa vanhu kuti struggle patakutosvika taapadhuze zvinhu zvaakutapira
manje manje avimbisa vanhu uchi nemukaka, uko paanga achitaura panhamo yaBenson Tini, former Triple C candidate for Zhombe. Ndikataura ndirini ndinogona kuedzeredza kana kubvisa mamwe mashoko, pandinoda kuti muzvinzwire mega Advocate Nelson Chamisa vachitaura vega. Ngatinzwei nekuona video iri. To the country politically as well as how far he contributed in terms of the struggle for a free Zimbabwe. Well, our Honorable Benson Dini was our candidate for the 2023 general election as a parliamentary candidate in Zhombe. He was very consistent, principled, a man of integrity. He loved the people, always grounded, always with the people. One of the key characteristics that are lacking amongst many of us is integrity. But he exuded integrity from the beginning, right to the end, hopeful to the end, consistent to the end, committed to the end. And of course, he was given to honesty. And that is why we celebrate his life. His untimely death is such a sad blow. In fact, we just had some conversations a few weeks ago where he was actually encouraging. He was hopeful to the end. He carried the hope, and I know that many Zimbabweans out there have the same hope that things will change. And that is what Mr. Ndini, Elder Ndini, represented. And that's why I'm here to pay my respect and also to respect his contribution to a better country, to a better people, and to a better Zimbabwe. Your reflection in terms of the struggle that really he has gone at the time when the journey is still continuing, but also there seems to be back and forth. How do you want him to be remembered in terms of that? Well, I mean, the struggle, yes, that is why it's a struggle. It has ups and downs, it has betrayals, it has setbacks, but doesn't mean that it's not going to be won. Challenges will come, but challenges are a confirmation of the victories that are ahead. We may be going through hardships, but these hardships are preparing us for leadership and headship, and we should not despair. He has passed on to us a legacy of hope, a legacy of faith, a legacy of determination and persistence, a legacy of being focused and not being shaken. And that is what we're going to pass on to everyone around us. You know, courage, determination, boldness is actually contagious, and that is the contagion effect that we want to have across the whole country. Do you foresee that vision being realized? It's very close. Especially the current status quo. It's very close. I know many people are looking hopeless and helpless and helpless. But I can tell you that it's always darkest before dawn. Even those who may actually pretend that they are invincible and indomitable, they pretend so because they know that their days are numbered. And that's why you see their anger, their rancor, even the tyranny seems to increase. It's always like this when it is about to be a breakthrough. There is victory. There is light at the end of the tunnel. I can tell you that. There's panic all over. Nobody would extend a term of office if they are confident. Nobody would avoid elections if they are voted for. Only people who are so scared of the people are phobic of the people and phobic of the election and phobic of the mandates from the people. That's why I always emphasize mandate. Even in the Bible, you can't govern without a mandate. The mandate is from above. The mandate is from below. That mandate must be respected. And there's going to be change in Zimbabwe. Thank you.